Nyati family yakurudzirwa to blink twice kana vachinge vachiitiswa zvavasingadi mushure mekunge Dr. Marambire vaannouncer kuti best man na best lady ndi Mr. and Mrs. Tari Martin ukuwo imba yapera guys kumaruwa uko zvese zvarongeka mai maketeni vati vari kuuya zvakare nemaketeni tichakupai yese wedding update ye yellow guys. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Dr. Marambire vai poster ivo sezvavanongogara siita kupage kwavo, in as much as people have complained kuti kana muri manager wenyati family why musingapiwi ma login details mupinde mukati muposte from their page, but anyway ivo vati vane approach yavo. So he wrote, we are thrilled to introduce our incredible best man and best lady, Mr. and Mrs. Tari Martin. Please join us in welcoming this amazing couple to our bridal team. Tari Martin have been married for 18 years, blessed with 2 beautiful children, renowned marriage counselors and relationship coaches. They are social media influencers with 3 years of experience. We are honored to have Tari Martin by our side as we celebrate our special day. Gore rino tichanakidzwa. We are going to shine. Stay tuned for more updates. So ndo announcement yabva kuna manager vachiti Tari na Martin ndo vari kuzoperekedza vachipukuta vachatika zvimwe zviya zvekuiswa to lip gloss kana unoda kutsvodana but manje manetizens ana kufara nazvo akati guys ko isusu tinoza best man na best lady vari vanhu vari kubva mufamily mako or people that are very close to you, for example your very best friends ndo vanogona kumira newe kana uine munin'ina or a cousin that is close to you nekusaidi kwemudzimai sekudaro. But now why are you taking vanhu street and we know weddings to be a family thing, but zvakuitika izvi guys it now looks like this is, I don't know, a joke or something. So ndo zviri kuita kugoma streets. Now this is a mock wedding. You are not allowing the kids to be themselves. Gilbert has a brother waanofanira kuti best man, plus tarisa izera raTari na Martin vanozvara vana ava. Hamusi manyanya here apa. They are better off as maid of honor and advisor, not best girl. Hanzi havana kukurisa here for vana. Gilbert ane mabrothers ake and I'm sure Joy has that one person ari close kwari. Dai mavaita maid of honor not best man and best woman apa maresva zvachose. No man mashaisha best pakai vana ava pavaigwesha vanga varipi? Makamboona vakavaposta papage pavo pastar party vanga varipo here? Speech vachataura kuti but anyway umwe neumwe ane muonero wake. Pano vangazvikwanisa here zvekutora advice yemunhu wese pamberi nezvido zvavo. Support them if they are happy nezvasarudzwa. Too many opinions, saka vanofanira kuita zvipi? Hakuna vanhu vezera ramai nababa Nyati vamungaita here? Havana hama here or siblings, even high school friends chaidzo? Naimi munoita best lady and best man baba namai vemunhu. Anditi mati they are married for 18 years. Ava vana vema 18 years vanogona kutova vana kuna Tari na Martin. This is not looking good. It looks as if it's a staged wedding. The reality is no longer there. More like a drama thing. Naiza boom chaiyo. Ozemwa and Dafu type of comedy. As much as they are socialized, they have to include the originality of the Nyatis, meaning you put their real friends or classmates to bring reality. Now this looks like a mock wedding, meaning the brand is being diluted. That Mukuku version fading slowly. No 6 gun. Hey, azvakaoma. So vanhu vari kucomplaina vakati guys hamusi here manyanyisa kuda kuita a wedding of the century muchiwinza vanhu vanoacta maskiti nevanhu vakasiyana siyana. Uchiri muchato here kana kuti zvatovawo zvimwe? Asi ivo pavanzwa nyaya iyi vekwanyati vabva vangomanya vakati aiwa guys isusu we chose them because we do not have friends. Mashoko avo chaiwo ari kuti tiri kufara chose tasarudza kwataita baba namai Tari Martin kuti vagomira sabest boy and best girl pamuchato wedu. We love you all hama dzinodiwa. Fact yekuti vatoreva kuti best girl na best boy nezera irori revanhu that have been married for 18 years guys zvatoramba zvachose. And the way that they wrote at Tari Martin
noti Tari Martin zvoratidza kuti havavazivi zvekusvika pamalevels akadzika. Vanyora zvakare vakati me and my wife we chose them. Hatina mafriends isu. Hamuzivi here kuti mafriends anoputsa marriage. Iwawa taona zvakakodzera and hama dzedu dzichange dzine zvinzvimbo zvadzo. Wait and see. So veikwa Martin vangoti thank you so much family, we will surely do our best, God bless you. So ndo mashoko aripo. The first post they put yazo editiwa iri kuzobuda ichisounda this wrong, yanga yati tinotenda kusarudzirwa kwataitiwa vekwa Tari Martin, but vazoi editor pakuedita pacho zvaitwa faster zvazobuda zvakuti tiri kufara chose tasarudza kwataitwa nababa namai Tari Martin. Okay, so hey, yeah, pakaipa guys, hatichazivi kuti what do we expect, toita zvipi muchato uyu idrama here kana kuti ameno. But you are right, Nyati Gilbert, my friends aivepi kumpa mainaiwa mumukuku. Most friends they want you kana wabudirira, asi kana zvinhu zvakakuomera unenge uri wega, please stay away from friends. It's even better to select people who are supporting your content from the beginning until today. Vanhu vakakudai when you had nothing and when you were nothing, those are your genuine friends. But one thing, ngwarira the tone of your words, mwana. Life is a mystery. The same people you deny as friends today, you might need them tomorrow. You are right not to trust anyone and following your instincts and your heart, but sometimes it's how things are said which can turn back. Zokuruma marriage haiputswe muzukuru kana usingade kuti iputswe. Imi best girl na best boy vamasarudza ava vanhu bo ende vane hunhu, asi kana imuzukuru mashayawe hama yenyu here. Remember muri 2004 chaiwo woita best boy wa 1986, it's okay hako, asi hazvisi kubuda bro. Warara the tone of your words mwanawe. Life is a mystery. So ndevamwe vari kungouyawo neadvice yavo, but guys sezvo muchingozivawo guys, Zimbabwe tinomira tese tinobatsirana chaizvo, but pane pamwe paunoonawo kuti comments aya ndeyekuti vanhu vakutoda kutokucontrola nebrand rako. So isusu ngatingodzidzai to respect their decision. If they want vanatari kuti vave vachivapukuta, who are we to say anything? Vamarambire vazovhara nyaya yacho vakati vedu comment section ndakunzwai. It is very interesting to respect my opinion yenyu, and this shows how much you all love the couple. Let's interact without insulting each other. Kana aona zvakasiyana newe maonero akewo, asingoziva kuti tose we want what is best for the couple. There is no update that is shared here before addressing it behind the scenes. The choice was made weeks ago, only to be announced today. So everything is in order. We love you guys. Gorerino tichanakedzwa. Good night. So ndo message yabva kuna Vamarambire vakati tiri kuzviziva. So vakagara pasi neNyati family vakarongana vakataura zvavakataura kusvika vazosvika pa this decision. So it is not coming from a bad place, but vatowirirana. Asi pane yekupedzisira guys, yapinda tsamba iri kunzi dear management, I am writing to respectfully express my concerns regarding the decision to pay the best boy and girl for Nyati marriage. And Handinama issues with the chosen individuals. I strongly believe that they may not be the most suitable match for this union. As you are aware, the Nyati couple story was largely driven by fans' enthusiasm and support. In light of this, Ndo proposed a decision to be revised to take into account the opinions of the fans who have been instrumental in the couple's journey. To ensure a fair representative outcome, ingati say online voting polls, tivote tise vanhu vatiri kufunga kuti vachange vakatinakira. Thank you for your time and attention. So guys, vanhu vari kungoti manager muri munhu mukuru chokwadi, zivai chivanhu. Pamwe isaiwa hama dzemunhu mberi, moda kuzovengesa vana mufamily mangwana. Zvimwe nyangwe vakasarudza vega, asi imi semunhu mukuru siyaiwo peukama. Vana ava vane hama dzavo asi
vanodawo mawedding committee ayaya anozonzi sabhuku vapindawo vari bamunini vakamirira chino musabve matora vana ava movaisa kuside. Anyway, tobva tapedzisa nenyaya yaChloe Chloe Home and Deco. Mai maketeni vabva vangoti ini ndauyawo namaketeni angu. I have offered to decorate, install curtains in the house and to make sure there's warmth and comfort mu family's new space. So vatouyawo guys nemaketeni avo. Pavakatanga kutaura kuti ini ndiri kuda kuuyawo nemaketeni, vanhu vakati tokuziva musikana uri wemascreenshot uchazoda kutora vanhu mavhidhiyo wozotanga kuda kuiita nyaya yako, but vari kungoti ivo vataura namanager this time vari kuzongoenda vachinonamira maketeni avo nekuti imba nezuro. Or actually this morning they announced that the house has been completed. We are overjoyed to announce the completion of the Nyati family house built in 32 days. Tukukutendai guys, vese madriver, dispatch, fellow Zimbabwean Nyati family makabvuma kuti tiuye tikuvakireiwo ende isusu tichazoita an official handover. Guys, ndo muchatoitirwa honeymoon umu, zvinhu zvese zvofamba zvakanaka. Pane vanhu vakauya vachitaura kuti aiwa bhamulo ichazvigona here chino, but yeyo bhamulo yagona ikabva yaisa neblue roof pamba yekwanyati. Guys, vanyati vane blue roof, zvinhu zvacho zvabva zvangofamba zvakanaka. Anyway guys, ndo update iripo so far. Vana mai charamba vachapindawo nemarriage counseling. Aiwa munhu wese ari kuwana madam boss vachimanyamanyawo kugardens iya yanzi ichachatirwa. Tangomirira musi nenguva guys, tatosonesa takungotya kuti zvino December uyu paachanzonosvika musi wa28 musi wemuchato tinenge tisati tasimba here. Dzatasonesa idzedzo toda altering guys. Tange tiri paground tichikupai zvese zviri kuitika masteps chino. Aiwa iyi tinotoifambira, todokwira bhazi kubva Gweru takananga tadya magwiri kuseni. Alright guys, do leave your comments on what you think. Kuti vamarambire zvavari kuita zvakanaka here or is actually overstepping vachitora nzvimbo inofanira kuva ichimanyiwa nemhuri yemwana.